Social media mandinoswera ndichiona kuti kufamba sei pane kusowe kwandadarika neko ka ichongoda kuti muzvionere mega zukuru anditi ichirega ndite mungozvionera kuti matambiro anga achiita madzimai ndemwe here kana kuti ameno zvawanga wakuita nditi so chiterera ndisanda kuradzai kavidhiyo kandinako kamuchazokomenta after this video anditi subscribe muzukuru kana unga usati wasubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be the first person to know. Anditi thanks very much nesupport yese yamunopa paSaint TV, basa renyu richienda mberi. Anditi don't forget kuenda unosubscribe zvakare kuSaint Trending TV anditi iri channel yedu zvakare kwatinokanda tumavideo twacho twese twakafanana nekawakuzoona panapa. Naako Saint the only Zimbabwean uncle ande tinokomenta nekuona kavideo tichibva tatichi much love. Usarega undisendera. Oda. Chora. Ini kani.